our own colonialists, the Imperial British or English army, ndo yakanga iri kutungamira matambudziko eshe. Wauraya wane nyika dzakawanda dzavakanga vachiita hondo vachizoya muno. Wakanga waine system yekuona kuti kana wakunda wakanga waine marituals awaiita. Ndo patinoona kuti waidimbura misoro yevanhu wawaiona kuti vanhu vane ushingi. Zvavaida kuita nazvo vazhinji mungange musingazvizivi, asi isu nekurisecha kwatakaita takaona kuti varungu vakanga vaine chiwanhu chavo chavaiita, chavaishandisa misoro iyi vachiishandisa kuita for subjugation, pakuratidza kuti vane ukuriri kuramba wakati dzvanyirira pane zvavaiita nemisoro iyi. Ndosaka nimaiona kuti vanhu vese vanga vaine ushingi vaidimbwa misoro vachienda nayo kuLondon. Wakurira madzitateguru edu ndo kwavazodzika Union Jack yavo muna 12 September if I'm not mistaken 1890, vachiratidza kuti wave neukuriri kana kuti wave nekuzvidza kukunda isu waridzi wenyika. Saka nhoroondo background iyoyo taona isusu taitarisira kuti patakaona independence gore ra 1980 taitarisira kuti manegotiations anga achiitwa kuita kuti no kana kuti zvidya zvenyika madzitateguru edu aya adzoke misoro iyi yakatorwa kuti idzoke muno muZimbabwe. Takaidentify isusu tikaona kuti tine misoro yatakaidentify yakabva muno inoita madzimambo kana kuti madzimai nevarwi vakatorwa vanosanganisa madzimambo, kune masvikiro, kune machinda akatorwa. Takaona kuti tine about 27 kana kuti makumi mairi nemanomwe misoro yakatorwa. Hatirevo kuti ndo yega, asi paresearch yatakaita yakaitwa naWamazorodze ndiwo wakanga wachitungamira research iyi, the late Wamazorodze, takaona kuti pane about 27 misoro yemagallant heroes akatorwa newachena panguva yawairwisana nemadzitateguru edu. Tabatana kudaro tauya sekutaura kwanaita kuti taifika kuti 1980 ndo hurumende yava nekuzvitonga yaifanira kuti inge ichikwanisa kuti iite basa iri kuona kuti misoro yemadzitateguru edu yadzoka. But it has been an unfortunate event kuti pakawa nekusa kana tingati lax pachirungu kana kuti kuregerera wakaita kuti takasvika ezve taane 40 years pasina chaitika. Ndo gore ra 2014 ndo pazouya vanhu vachiungana kuti toita sei misoro yemadzitateguru edu iyi zvairi kungoramba riri basa risingagumi. Ko vanoradzikwa sei? Kana tikaenda mubhaibheri tinozviona kuti kuna ana Josefa wemubhaibheri wataura kuti kana maakuzobva munyika muno yeIjipita maakuenda kunyika yedu yechipikirwa munotakura mapfupa angu. Ndikaona
zvese mune mubhaibheri mune nyaya dzakawanda dzisingaperi dzemapfupa madzitateguru achitaura kuti mapfupa angu munofanira kuti matakure muende. Saka paperiod yapfuura ndo pakagara Handa project inotungamirwa naWamagaya, ndo payakauya ndo kuungana wari group rao ndo kuona kuti tingaite sei kuti misoro iyi project iyi yekuradzika madzitateguru edu ararewo panzvimbo yakanaka. Tingaite sei? Wakauya neprogramu yatiinayo pazuva ranhasi. Wagara weHanda wakasangana wainana masvikiro wakanga wainawo wana comrade chetu waina wana Wamangena macomrades waine wakati waine chitsama chawo ndo kuungana ndo pawakagara ndo pawakachizoti toita sei kuti basa risimuke. Wakaenda wakandoona masvikiro ndo paakataura kuti aiwa kuti chirongwa ichi muchichisimudza chiendai chisimukai mutsvage mhuri dzevanhu ava vane misoro iri kuUK muvaunganidze mochizokumbirawo Mambo Makone kuti watungamire dare iri kuita kuti nyaya idzi dzifambe kuenda mberi. Ndo pamunoona nhasi uno ndiripo chiri chinhu chakabva mupfungwa yeHanda project wana weZimbabwe, uye vari kuumira kuti tingaite sei kuti basa iri ritungamirirwe, nekuti kubva 1980 kwaingotaurwa gore negore kuti tiri kuda kuti tinge tichisvika pakati, tiri kuda kuti misoro iwe, tichida kuti misoro iwe, zvichingotaurwa chete asi pasina chaiitika paground. Ndo saka makazoona mhuri kuburikidza nedare rangu takazochikoka mhuri dzese tichibatsirwa sekutaura kwandaita naWamazorodze, uye tichizobatsirwa nedepartment reGender and Culture reZANU-PF musangano wedu wemuZimbabwe. Saka tachizobatana manje zvichireva kuti takaitabatana tasakanisa chita chese chekutaura kwandaita kuti takasakanisa bato rewarwi hwechisekendi chimurenga reZANU-PF. Tabatanidzwa neHanda project wana weZimbabwe, tabatana isu mhuri yemagamba erusununguko rwekutanga pesi chimurenga, tabatanidzwa zvakare nemasvikiro eZimbabwe. Takachiita chinhu chimwe chete, ndo patakatanga kufamba neprogramu yatiinayo nhasi kusvika tave patasvika nhasi. Patasvika nhasi ndepapi? Tinobayira kuburikidza nehurumende, kushanda kwatakaita nehurumende, tichishanda nebazi reZANU-PF warwehondo, nemasvikiro, tichibatana nemhuri. Tave pakuti tave kutenda kuti basa iri rave kusvika pakundopera, misoro yana yemadzitateguru edu yave kuda kundouya. Saka ndingati muchidimbu ndo basa ratafamba tiinaro tichiita kuti madzitateguru edu ange achibatsirwa kuti tiuye tindowaradzika. Chii chiri chinokosha pakuti titi madzitateguru aya anofanira kuuya? Nekuti vamwe vanhu vangangofunga kuti misoro chete, ko misoro ine basa rei? Kwete.
varungu vachidimbura musoro. Tinoziva kuti chekutanga pachiwanhu chedu, kana munhu ukadimburwa musoro wako ukandoradzikwa kusingazivikanwi nemutumbi wako, zvinoreva kuti haubudi mudzimu. Ndo zvazvinoreva pachiwanhu. Varungu vaizviziva izvozvo. Chepiri, varungu vachidimbura misoro iyi vaiziva kuti apa ndo pane nhoo dzenyika, pane musimboti wenyika. Saka kana watora wadimbura misoro iyi, zvinoreva kuti Zimbabwe haina foundation, haina patingati inotangira. Varungu vanga vakachenjera, vaiziva masvikiro edu kuti masvikiro edu anofamba nehumambo, hakuna svikiro risina humambo. Saka vaiziva kuti wakabvisa humambo hapachisina svikiro, wakabvisa svikiro hapachisina humambo. Zvese izvozvo zvanga iri nhau yekuparadza, decimation, kuparadza nyika yeZimbabwe. Uye chimwe chavakanga vachiziva varungu vachiita nhau idzi dzekutora madzitateguru edu, vaiziva kuti tikaramba tiine vanhu vanotirwisa ava, tisingaiti zvekuuraya vanhu, vamwe vanoramba vachitifukira. Saka zvese izvi vaita kuti vanyaradze Zimbabwe. Ende vaiziva futi kuti isusu hakunai nyika inomira isina nhoroondo yayo. Ndo saka muri kuona pataa kuti isusu chii chakazoitika mumashure, zvese zvataro zvaiziva ndo matambudziko atinoona pazuva ranhasi, kuti muZimbabwe kubva 1980 hatisati tamboita nguva yatinoti taterama kana kuti tagadzikana. Inongova zhowe mhirizhonga, bata wabata kuboto, muka wamuka, famba wafamba. Nekuti musimboti wenyika wakaparadzwa newachena. Varungu zvakare vakaziva kuti chii chimwe chatingaite kuti tiparadza, wakaparadza religion yedu kana kuti chinamato chedu chevanhu vatema. Izvozvi kutaurira kuti tairarama sei, tainamata sei. Vazhinji wave kutoona chinamato chedu chamadzitateguru edu semadhimoni. Ndo chikuru chavakaita zvakare icho. Vaiziva kuti izvi zvaibva pamasvikiro makuru. Varungu vachisvika vaiziva kuti kune svikiro rane mbuya nehanda Nyakasikana. Nehanda wakasvika uyu vaiziva kuti uyu mutumbi ihomwe chete, asi vaiziva kuti svikiro ndo rakatibatanidza isusu Zimbabwe, tichibva Guruswa tichiuya muno taibatanidzwa nesvikiro kana nesimba chaminuka nehanda. Saka vaiziva kuti ndo pane mwongo, pane spiritual aspect yeZimbabwe. Saka vaiziva kuti wakauraya ipapo waparadza umambo kana kuti waparadza dzinza reZimbabwe. Ndo zvavakaita spiritually kuti masvikiro. Izvozvi tinozviona kuti ivo mafambo vakatora varungu ava vachitidzinga isusu. Unoona kuti ukandobvunza vanhu vakaruke vachishanda mumafama unotaura kuti gore negore varungu vaiita miteuro yavaiita gore negore, iri miteuro yekuita kuti wasimbise masimba avo. Asi isusu zvichinzi enda undonamate chinamato cheIsraeri. Izvozvo zvakaparatsanurwa newachena. Watogara makonferensi vakagara vachiona kuti toita sei patinoita koloni yatisi. Zvinove zvinhu zvatibata muno muZimbabwe kusvika nanhasi. Saka tinoona zvese izvi kuti isusu
zvakati rasa pfungwa for the past 40 years. Asi tinotenda nenew dispensation yakauya yakatibatsira zvikurusa president waMnangagwa. Tinotenda nazvo kuti patatanga chirongwa ichi irikutaura kuti varungu tirikutaura ne our own imperial, colonialists, the imperial British or English army ndo yakanga iri kutungamira matambudziko eshe. Wauraya wane nyika dzakawanda dzavakanga vachiita hondo vachizoya muno. Wakanga waine system yekuona kuti kana wakunda wakanga waine marituals awaiita. Ndo patinoona kuti waidimbura misoro yevanhu wawaiona kuti vanhu vane ushingi. Zvavaida kuita nazvo vazhinji mungange musingazvizivi, asi isu nekurisecha kwatakaita takaona kuti varungu vakanga vaine chiwanhu chavo chavaiita, chavaishandisa misoro iyi vachiishandisa kuita for subjugation, pakuratidza kuti vane ukuriri kuramba wakati dzvanyirira pane zvavaiita nemisoro iyi. Ndosaka nimaiona kuti vanhu vese vanga vaine ushingi vaidimbwa misoro vachienda nayo kuLondon. Wakurira madzateguru edu ndokwawazodzika Union Jack yavo muna 12 September if I'm not mistaken 1890, vachiratidza kuti wave neukuriri kana kuti wave nekuzvidza kukunda isu waridzi wenyika. Saka nhoroondo background iyoyo taona isusu taitarisira kuti patakaona independence gore ra 1980 taitarisira kuti manegotiations anga achiitwa kuita kuti no kana kuti zvidya zvenyika madzitateguru edu aya adzoke misoro iyi yakatorwa kuti idzoke muno muZimbabwe. Takaidentify isusu tikaona kuti tine misoro yatakaidentify yakabva muno inoita madzimambo kana kuti madzimai newarwi wakatorwa vanosanganisa madzimambo, kune masvikiro, kune machinda akatorwa. Takaona kuti tine about 27 kana kuti makumi mairi nemanomwe misoro yakatorwa. Hatirevo kuti ndo yega, asi paresearch yatakaita yakaitwa naWamazorodze ndiwo wakanga wachitungamira research iyi, the late Wamazorodze. Takaona kuti pane about 27 misoro yemagallant heroes akatorwa newachena panguva yawairwisana nemadzitateguru edu. Tabatana kudaro tauya sekutaurwa ndaita kuti taifika kuti 1980 ndo hurumende yawane kuzvitonga yaifanira kuti inge ichikwanisa kuti iite basa iri kuona kuti misoro yemadzitateguru edu yadzoka. But it has been an unfortunate event kuti pakawa nekusa kana tingati lax pachirungu kana kuti kuregerera wakaita kuti takasvika ezveri taane 40 years pasina changa chaitika. Ndo gore ra 2014 ndo pazouya vanhu vachiungana kuti toita sei misoro yemadzitateguru edu iyi zvairi kungoramba riri basa risingagumi
ko vanoradzikwa sei? Kana tikaenda mubhaibheri tinozviona kuti kuna ana Josefa wemubhaibheri wataura kuti kana maakuzobva munyika muno yeIjipita maakuenda kunyika yedu yechipikirwa munotakura mapfupa angu, ndikaona zvese mune mubhaibheri mune nyaya dzakawanda dzisingaperi dzemapfupa madzitateguru achitaura kuti mapfupa angu munofanira kuti matakure muende. Saka period yapfuura ndo pakagara Handa project inotungamirwa naWamagaya, ndo payakauya ndo kuungana vari group ravo ndo kuona kuti tingaite sei kuti misoro iyi project iyi yekuradzika madzitateguru edu ararewo panzvimbo yakanaka. Tingaite sei? Wakauya neprogramu yatiinayo pazuva ranhasi. Wagara weHanda wakasangana wainana masvikiro wakanga wainawo wana comrades vetu waina wana Wamangena macomrades waine wakati waine chitsama chavo ndo kuungana ndo pawakagara ndo pawakachizoti toita sei kuti basa risimuke. Wakaenda wakandoona masvikiro ndo paakataura kuti aiwa kuti chirongwa ichi muchichisimudza chiendai chisimukai mutsvage mhuri dzevanhu ava vane misoro iri kuUK muvaunganidze, mochizokumbirawo Mambo Makone kuti watungamire dare iri kuita kuti nyaya idzi dzifambe kuenda mberi. Ndo pamunoona nhasi uno ndiripo chiri chinhu chakabva mupfungwa yeHanda project wana weZimbabwe, uye vari kuumira kuti tingaite sei kuti basa iri ritungamirirwe, nekuti kubva 1980 kwaingotaurwa gore negore kuti tiri kuda kuti tinge tichisvika pakati, tiri kuda kuti misoro iwe, tichida kuti misoro iwe, zvichingotaurwa chete asi pasina chaiitika paground. Ndo saka makazoona mhuri kuburikidza nedare rangu takazochikoka mhuri dzese tichibatsirwa sekutaura kwandaita naWamazorodze, uye tichizobatsirwa neDepartment reGender and Culture reZANU-PF musangano wedu wemuZimbabwe. Saka tachizobatana manje zvichireva kuti takatabatana tasakanisa chita chese chekutaura kuti kwandaita kuti takasakanisa bato rewarwi wechisekendi chimurenga reZANU-PF. Tabatanidzwa neHanda project wana weZimbabwe, tabatana isu mhuri yemagamba erusununguko rwekutanga pesi chimurenga, tabatanidzwa zvakare nemasvikiro eZimbabwe. Takachiita chinhu chimwe chete, ndo patakatanga kufamba neprogramu yatiinayo nhasi kusvika tave patasvika nhasi. Patasvika nhasi ndepapi? Tinobayira kuburikidza nehurumende, kushanda kwatakaita nehurumende, tichishanda nebazi reZANU-PF warwehondo, nemasvikiro, tichibatana nemhuri, tave pakuti tave kutenda kuti basa iri rave kusvika pakundopera, misoro yemadzitateguru edu yave kuda kundouya. Saka ndingati muchidimbu ndo basa ratafamba tiinaro tichiita kuti madzitateguru edu ange achibatsirwa kuti tiuye tindowaradzika
chii chiri chinokosha pakuti titi madziteteguru aya anofanira kuuya, nekuti vamwe vanhu vangangofunga kuti misoro chete. Ko misoro ine basa rei? Kwete. Varungu vachidimbura musoro, tinoziva kuti chekutanga pachiwanhu chedu, kana munhu ukadimburwa musoro wako ukandoradzikwa kusingazivikanwi nemutumbi wako, zvinoreva kuti haubudi mudzimu. Ndo zvazvinoreva pachiwanhu. Varungu vaizviziva izvozvo. Chepiri, varungu vachidimbura misoro iyi vaiziva kuti apa ndo pane nhoo dzenyika, pane musimboti penyika. Saka kana watora wadimbura misoro iyi, zvinoreva kuti Zimbabwe haina foundation, haina patingati inotangira. Varungu vanga vakachenjera, vaiziva masvikiro edu, kuti masvikiro edu anofamba nehumambo, hakuna svikiro risina humambo. Saka vaiziva kuti wakabvisa humambo hapachisina svikiro, wakabvisa svikiro hapachisina humambo. Zvese izvozvo zvanga iri nhau yekuparadza, decimation, kuparadza nyika yeZimbabwe. Uye chimwe chavakanga vachiziva varungu vachiita nhau idzi dzekutora madzitateguru edu, vaiziva kuti tikaramba tiine vanhu vanotirwisa ava, tisingaiti zvekuuraya vanhu, vamwe vanoramba vachitifukira. Saka zvese izvi vaiita kuti vanyaradze Zimbabwe. Ende vaiziva futi kuti isusu hakunai nyika inomira isina nhoroondo yayo. Ndosaka muri kuona pataa kuti isusu chii chakazoitika mumashure, zvese zvataura vaiziva ndo matambudziko atinoona pazuva ranhasi, kuti muZimbabwe kubva 1980 hatisati tamboita nguva yatinoti taterama kana kuti tagadzikana. Inongova zhowe mbiri zhoga, bata wabata poto, muka wamuka, famba wafamba. Nekuti musimboti wenyika wakaparadzwa newachena. Varungu zvakare vakaziva kuti chii chimwe chatingaite kuti tiparadza, wakaparadza religion yedu kana kuti chinamato chedu chevanhu vatema. Izvozvi kutaurira kuti tairarama sei, tainamata sei. Vazhinji wava kutoona chinamato chedu chamadzitateguru edu semadhimoni. Ndo chikuru chavakaita zvakare ichocho. Vaiziva kuti izvi zvaibva pamasvikiro makuru. Varungu vachisvika vaiziva kuti kune svikiro rane mbuya nehanda Nyakasikana. Nehanda wakasvika uyu vaiziva kuti uyu mutumbi ihomwe chete, asi vaiziva kuti svikiro ndo rakatibatanidza isusu Zimbabwe, tichibva Guruswa tichimira muno taibatanidzwa nesvikiro kana nesimba chaminuka nehanda. Saka vaiziva kuti ndo pane mwongo, pane spiritual aspect yeZimbabwe. Saka vaiziva kuti wakauraya ipapo waparadza umambo kana kuti waparadza dzinza reZimbabwe. Ndo zvavakaita spiritually kuti masvikiro. Izvozvi tinozviona kuti ivo mafambo vakatora varungu ava vachitidzinga isusu. Unoona kuti ukandobvunza vanhu vakange vachishanda mumafambo vanotaura kuti gore negore varungu vaiita miteuro yavaiita gore negore, iri miteuro yekuita kuti vasimbise masimba avo. Asi isusu zvichinzi enda undonamate chinamato cheIsraeri.
izvozvo zvakaparatsanurwa newachena. Watogara makonferensi vakagara vachiona kuti toita sei patinoita koloni yatisi. Izvi zvinova zvinhu zvatibata muno muZimbabwe kusvika nanhasi. Saka tinoona zvese izvi kuti isusu zvakati rasa pfungwa for the past 40 years. Asi tinotenda nenew dispensation yakauya yakatibatsira zvikurusa. President waMnangagwa tinotenda nazvo kuti patatanga chirongwa ichi